Hi, How are you're you? through to the real talk show Hi. with Auntie Jenny. Makadizve. Makadini. Ndiripo zvangu muri sei zvenyu? Ndiri nane zvekuti kuri sei koko? Tiri kungodaro zvedu. Aya ndinotenda munoziva kuti ndine mai waAntony Mutasa. Munonyeva? Oh, serious? Yeah, ndine mai waAntony Mutasa. Anoexista munhu? Yeah. Ane agency here? Chirega ndikutsanangurira vanhu vaMwari we, ndoda kuti munhu wese avhure nzeve ateerere nyaya yandava kutaura panguva inoi. Right. Yeah. Ndoda kuti mese vanga vakarara nevavo vamutsei ndigokuudzai nyaya iri panapa nekuti musanzwe manyepo kana kunzwa zvimwe zvinhu manzwa. Mukuona vhidhiyo yasendwa iyo. Ini ndinonzi Shila Mutasa. Right. Mwana wangu anonzi Antony Mutasa. Right. Mwana wangu anonzi Ngonizashe Mutasa. Right. Ndine munin'ina wangu anonzi Nyadzisai Mutasa. Right. Muri kuona mapepa ese amuri kuona mazita akanyorwa mukati ayo. Mazita efamily yangu. Right. All right. Mazita efamily yangu ndini muridzi wenyaya muri kunzwa. Okay. Wow. Ndoda kuti vanhu vese vateerere, musateerere zvemakuhwa kana kunzwa kuti kune vari kuita juju kana kune vari kuita vhudhu. Vanhu ivavo ndo vari kuita vhudhu. Nekuti ndakukutaurirai chokwadi, inini vana vangu vakapinda muna Dhizemba kubva kumusha. Right. Vana vangu vapinda muna Dhizemba kubva kumusha, pakaita dambudziko rakaita nenyaya yehome office munomu, mapurisa nei, muri kunzwa? Ndikaona bheki kumusha, ndichifona ndichitsvaga rubatsiro, muri kunzwa? Ndikati vanhu vaMwari ndibatsireiwo vana vangu vapinda muproblem. Ndikanzi nemuprofiti madzimai mune madota epacharara. Muri kunzwa? Ndikati madota panoitwa charara handina, panoneswa moto padondo handina. Right. Zvikanzi madzimai pane here pamunogona kuona marasha madzimai, nekuti nyanya yakaoma. Kana kuti rasha richipisa mugoritora mugoridzimurira muchinhu cheplastic mune makanyora mazita iwayo. Makateerera? Yeah, ndikunzwa. Ndakaita saizvozvo zvandanga ndichiudzwa nemweya mutsvene kuti ndiite kuti ndiyambuke mudambudziko randakatarisana naro. Zvinhu zvese izvi ndanga ndichizviita ndiri pamunda pandairimira, muri kunzwa? Pamunda ipapo ndini wacho anonga aripo, ava vauya nhasi, muri kunzwa? Vauya nhasi, ini ndasiya zvinhu zvangu zvirimo nekuti ndanga ndichiendeswa kumba kwandanga ndichiendeswa kunopiwa pekugara. Makateerera? Yes. Asi nhasi vanhu negodo nekusaziva upenyu hwemumwe munhu kuti ari kulivha life yakaita sei, chii chaita kuti munhukadzi aite zvinhu zvakadai. Munhu akutora kuti juju mutumbe wenyoka, aziva mutumbe wenyoka, auona sei pane nyoka inoita kuti yakatariswa nani? Nyewe chenyoka inyowani ndakanga achitaurwa mashoko hama dzangu. Zita rangu ndonzi Shila Mutasa, mwana wangu anonzi Antony Mutasa, umwe wacho munin'ina wangu anonzi Nyadzi Mutasa, mwana wangu musikana anonzi Ngonizashe Mutasa. Right. Saka ni zvese idhirama ramuri kuona ramapiwa iri, muri kunzwa? Ngatigarisane zvakanaka maZimbabwe kana tiri munyika ino yevatorwa. Handitika? No matter une chii uri kushanda, tese tiri kushanda basa rekubata madhodhi embuya manzwa. Asi zvese zvazvina kana zita remumwe munhu wekubasa, handine ndiri munhu wekubasa pazita kuisa paupenyu hwangu. Ndiri kushandira mhuri yangu, handisi kushandira umwe munhu. Muri kunzwa? Izvi ndezvangu zveupenyu hwangu nevana vangu. Ndanga ndichidzimura dambudziko ranga remumba mangu, muri kunzwa? Vanhu ngavasatakure zvinhu. Mwana waMwari dai anga ari munhu ane mwoyo netsitsi nerudo, abvunza kuti ko zviri papa izvi ndezvechindorasa here kana ndoita sei? Afonera inini muridzi wenyaya yekutanga, pane kuti munhu atore zvinhu zvangu aise pasocial media zvisina chekuita navo, mukabvunza mazita akanyorwa ipapa ndeaMutasa chete. Right. No, I think mazita ese ari ipapo akanyorwa Mutasa, hana rimwe zita riripo. Right. Hapana munhu wekubasa, haisi homu papa, mumba memunhu one anochengetwa one, hapasi pahomu. Ini ndinogarapo ndachengeta kuya for 2.5 years. Right. Ndini ndinototsvaga vanhu vanosara ipapo. Saka vanhu ava ndimi makavatsvaga here? Nekuti ndakabva nezuro, ini ndakabva marimwe zuro. Right. Vakasara pakaenda vamwe gogo vakasarapo. Nhasi makuseni, munhu aisari iyoyi apinda pamakuseni. Ndakambomusiyapo 4 days last week. 2 weeks ago. Ndakambomusiyapo 4 days. Asi akutora upenyu husiri hwake, kuti vanhu vaMwari vanhu vachabhenda muromo ndikutaura
nechokwadi pamberi paMwari. Vanhu vachabhenda muromo nekuti vari kutaura nyaya dzavasingazivi, vachiisa nyaya dzavasingazivi pasocial media. Zvanga achiniziva ane nhamba dzangu ene anondiziva. Wai asina kundifonera kuti mumwe wangu chii chiri imomo. Ndakutsanangurira dambudziko rangu. Kuti dambudziko rangu rakakamira rakadai kunza kwandakavaitira vana vangu munomu. Wai asina kundibvunza. Pane kutora zvinhu zvangu akuisa pasocial media kuti vanhu vose vaone zvekunyepa zvinhu zvetiri kutomboitika. Ndabvira kare ndakanyara ndanchizvibata kuti ndoita sei, asi shamwari dzangu dzese dzanziti kunyarara chete hauna cheunobva, asi ndaona kuti zvitaurwa uroi wandisima. Handiroi muri kuona chinhu icho marasha andakaisa muchigaba chemukaka, muri kuona chigaba chemukaka chiri pasaidi nebhodhi rakanyiwancho nemwanangu wanga akasungwa that day, muri kunzwa? Mwanangu akasungwa zvikanzi sadza rake murivharire mukati, muri kunzwa? Saka nhasi nokutora zvinhu izvozvo vakuti juju, zvinhu zvokuti ini ndandine dambudziko randandisagoni kana kumuka. Ndichishedzwa ndoita sendinoza nyika ino ndeyevatorwa, tiri mukati menyika yevatorwa, nyangwe ndine British passport, nyangwe uine chakaita sei. Right. But naya mai. Ndira kubvunza pane vari kubvunza hanzi ko imwe yamutsvene werudzi uyu ndanyatsonzwa mushe here nyaya hanzi ndakanzi nani ndiwe kumarasha kupi ndakuenda. Right, so vanhu vanoda kunzwisisa kuti inini amai vanoda kunzwisisa ndepekudai so manyatsotsanangura kuti aya marasha, aya mazita evana, aya machi but zvinhu izvi zviri pa a place of work. Ndo yanga iri mhiko yacho here kunzizo munofanira kuzvikira pamunoshanda. Mira nditaurire, ini ndandisina vana vangu kunoku handiti. Vana vangu vari kumusha handiti. Zvinhu zvese zvachigara ndachigara kupi ikoko. Magara kubasa. Nhembe dzangu dzese dzitori ikoko, ndinoda kutoenda kunotakura zvinhu zvangu ikoko. Saka ndichigara mamuchitogara apa muna kumboenda mamusina imba yenyu mega maigara pabasa? Ndanga ndisina, ndopapatori pamba pangu ipapo pandinogara. Okay. Ndoapanda ndichigara kwamakore 2.5 ndigara ipopapo. All right. Saka ni zvese drama rese rikuitika iri kai. Idrama rekuda kungorwadzisa umwe munhu, muri kunzwa? Kuda kungosvika pakuda kuwezvanzi inini devil is a liar, handirwadziswi nemunhu. Saka ndati regai ndive ndikuudzei chokwadi chiripo kuti muchisanangurira vamwe vanhu, muvatsanangurire zvinhu zvinenge zviri kuitika. Mazita ese handee vana vangu. Pane vahamba shamwari dzangu zhinji dziri munomu dziri kunita kuti nyarara one day azosvingira kuti shamwari nyaya iri kuramba ichitaurwa uroyi, tokuziva kuti munhu asingabati zvinhu zvakaipa buda pachena uvaudze chokwadi chiri kuitika. Vanhu vamwari kunzi tikati handikunziridza ndati ndisariro wakandibatirawo apa, ndisariro wakandichengeterawo apa, ndiri kudzoka izvozvi nevana vefamily yemumba imo mumamutorwa mavhidhiyo vakuziva kuti mavhidhiyo mumba mama uri kutorwa mavhidhiyo zvisingabvumirwi pabasa. Right. Pane vari kuti hanzizoni handinangoite research musati mumahosta show next time. This was in the public domain, my dear. Pane nyaya dzekuti uzonika dzinenge dzichongotendererawo, saka you can't say kuti izoita research. This story was on the public, it was in the public domain. It was circulating in my WhatsApp, machi. Right. Pane mumwe ataura kati zoni hanzi I actually upload you caller for not because in Giga for not blaming Zimbo Life, but the culprit themselves. Because this dai caller vasina kuya, dai maya vasina kuya vachi explain kuti zvinhu zvakamira zvakadai nyaya ingadai iramba ichitongotenderera, and it was doing my rounds. It was doing in my rounds. So what is now important is she has explained her side of the story, and Alaskuramba. And we love it. These are my names. Machi, and we love that. Nai mama, ndura kuziva chinhu wani. Saka pa mwana mukobana akabudere. Akabuda. Akasunungurwa saka muna yekushandira yanga ari kumba kana kuti muno. Ari kumusha saiko asi kunoku. Oh right.
because ari kumusha munhu angachindisha munhu ari kundishandira ari kumusha angati ndibatsira dambudziko revana nekuti ndakagara muno for long time ende mbuya vari kutenderera mbongo vanozviziva kuti ndachigara ndisina vana vachiti ngatiudze vana tibatsi ndi unowanza sei kubvira 2015 tichitaura nyaya iyo naiwo mbuya nhasi uno vakunditi nini ndakaipa vakutaura mazita angu nevana vangu ndinozviseno vangu ndimutapa inini vana vangu vanoshandisa yokumba pedu chakaipa kuti ndibatsire vana vangu vanokuiye vana vangu vachitarata murikuona manje chinonetsaka handisi kuti zvaitika zvakanaka amai mazuva andaitomhendawo mupostori inini ndaienda kunopiwa matombo kana mvura maona saka marasha vanhu vatombozive pane vaaa vanezvenzvimbo vashandisewo irasa randakatora mumba mandinogara ndakatungidza mumba mandinogara ndikaritungidza ndikaridzimira imomo harisi rasha randiri kuti rakauya nedhl irasha randakatora mumba ndikanzi chingori rapisa chingoridira imomo handina kupfugama handina kuita sei saka ndo zvandakaita marasha iwo marasha saka ndikuona mapepa akachakatika nekuti zvava nenguva zvirimo ndandakangomirira kuti nyaya ikanyatsa kupera manje ndochiratsawo zvinhu zviya saka izvo zvinezvi zvadaiso hazvina muteuro here munhu angachibata ndiye achapedzera nazvo ikoko inini ndakutongoisawo matambudziko auniko ese imomo mari azvo ndavaudza ndikati musatore zvinhu izvo dzorerai mamaziona nekuti handisati ndapedzerwa nemuprofiti kuti ndiita sei nemarasha ndapedza zvinhu zvapera havana kuda kundipindura wandibloka ndichivata dzorerei zvinhu mazvadzira haisi mishonga marasha munhu wamwari marasha dai mamuri munhu ane chido neumwe wenyu maibvunza kuti dai mumwe wangu ko chii chiri munomu dai mushonga chacho dai uri mushonga munhu aikwara nemushonga wa munhu irasha nekuti handingambobati mushonga wa munhu ndinototya kuguta kudzokera kumashure nekuti handizivi mushonga wa ndewenyu irasha mushonga chacho unotyisa umbobati mushonga wa munhu unovhunduka unotiza bhegi remisaka muchizotiza mabhegi aumwe wakadzi musapinze mumaoko mukati nekuti hauzivi zvirimo bhegi remukadzi aribatwe saka ni vanhu ngatiti kana tikangoona chinhu nemaziso siya chiri pamwe muchasungwa chabvarwa maziso utamoko nezvinhu zvoda kungwarisa kuda kuzviita vanhu vanoziva social media zvakanyanya social media takaiona iripo tinofanira tiisiya iripo chavawana nemaziso ende usiye pachachiri usachitore inini nokuti ndikunorongedza zvinhu zvangu ndikuda kunoona zvenga zviri bheke zvanga zviri right but hachizokanganisika here kana wanga uri muteuro naye amai mutasa ndichatobvunza muprofiti kuti ndoita senamato uyo futi wanzwai aiwa mukadai matotanga mamubata pamangoona mavhidhiyo achitenderera mukadai mabata munhu akakumunoona kuti foni yake munoona zvinoita pamwe madhata apero ndinozotaura nawo pawhatsapp inopamba ndazonotenga credit pandamhanya inotenga credit foni yacho yakadzima saka ndikuti ndirambe kuti ndirambe ndakangovhara muromo zita rangu richingoshambadzwa naantoni mutasa vane vangu bati mazita vachingota ende ndamfara seko vanamata kuti nyangwe dai paine kwapasungwane unumutasa ndatisira mugodi vari kutondiwedzerwa minamata vatinamata ndangoti mwari mune tsitsi masunungura vana vangu mune minamato iri kuitwa nembuya dzimbongo hapana kana chimboripo marasha ndakatora mandandibata ndiri navanhu ngavaregedze kudaro kana uchiziva munhu abva pamubvunze kuti ko ichi chii aiwa ichokwadi saka manje nokuti ezvinezvi kana munhu makazvitarisa zviri kutanga mukona zvakaita zviri kutanga pahome haisi home mungawani muya haisi unesi muhomeya right saka imimi pamukabva mumba umu ava vacho vakauya vakasvogara musame room mamunogara here kana kuti vagara mune imwe room munoona imba yakaita sei imba ina 2 bedroom
ine 2 bedroom ine kitchen ine lounge. Right. Antimkona. Saka nimanga muchitwa zvese zvimula mu kitchen handiti. Kune bedroom racho tinoshare anenge achuya anosara anorara pabedroom ndinenge ndingoriwa ndinobuda ndiwangu achidini achirara. Ndio pambedha paone achidinzvo vachirara but inini handiti zvomushonga ini ndinoita zvokunamata ndinobatsirwa ini ndakaberekerwa chipostori cheJohn Masowe Sabata ndakazodzidzirwa zvemadzibaba ndaakuno asi chipostori ndakaberekerwa chipostori cheJohn Masowe yeSabata inokanda mugomo ndaiziva iyi saka zvese zvemishonga izvo handitombozivi zvemishonga ini ndinoziva zvechinamata zvokupfugama nemabhangu amairi chikupira kuna Mwari wangu zvekuzoti kuzoenda kwoshandirwa ndakatozodzidzira ndaamuno muUK asi ndichibva kumusha uku ndakanga ndichibva ndichisvuura bvudzi rangu richisara riri mhanza ndipfeka hembe yeWhite everyday aiwa vakazara kwandakakurira inini vanhu vavo saka izvo ndikukuudzai chokwadi kuti vanhu ngavasongoti chavaona wobvura muno saka muchizonzwa chinzi pane munhu amuka abofu pane munhu azonoka akaoma pane nekuti vanhu muri kubata zvisinei nechekuita nemi. Yes. Chavaona siya chiripo usangomhanye kubata usangwarire zvinhu zvisiri zvenyu vanhu takasangana muIngirandi atiziva nekudisa kwatiri kubva vanhu vamwari senei nezvinhu zveuwanhu. Aiwa ichocho chokwadi iroro nezvinhu zveuwanhu munoremara vanhu vamwari. Nekuti vanhu vanoyambuka. Minamato yangu yabatwa yaraswa minamato yangu yevana vangu yaraswa. Nemunhu akaziya sikabvunzi kuti hani kuti ndingafamba ndichitaura dambudziko rangu munyika nekuti vanhu havana zvavanogona kundibatsira nazvo. Aiwa chokwadi. Hapana anogona kundibatsira dambudziko rangu asi ndandichikipa dambudziko rangu secret. Hapana kana inoshamwari dzangu ndazozodudza nhasi nenyaya yemapurisa nezvese ndazoaudza nhasi. Ndakatoona kuti ndatoona kuti imi kaimi handingafiri mubereko mwana ndingatemera uchira mubereko. Saka ava vana vane ma-age ranges akaita sei? Vana vadiki kana kuti vanhu vakuru? Vana vacho mudiki tiri wakakura. Alright. Vana vacho mudiki tiri wakakura. But konai pamamuchiza kuti muri kubuda muchisiya vanhu kana kuti chinhu zvinhu zvamakatongojaira kuti hapana anozvibata ini. Munozoti ndangojaira kuti ndo pandinogara. Ndo pari pamba pangu. Ndo pandaigara mazuva ese vanhu vaingoya ndaingokumbira vanhu kuti vauye mazuva mairi vachienda zvavo. Ende vanhu vacho vandandichiendesa vanhu vandanditora dziri shamwari dzangu dzisinei chekuita neupenyu zvokuti wanga munoongorora zvakawanda. Vanga vachingondibatsirawo vachibuda vachienda vachiuya vachindibatsirawo ndichingobuda ndichienda kumbonozorora kana kuita sei mazuva mairi ndisipo. Asi nekuti ezvizvi ndine dambudziko vana vakandidii unoziva zvokuti uri wega unenge uri free kuita zvese zvaunongoti asi kana vana vakuda kuti umboona vana ndakasiya 8 years ndisinawo. Chokwadi. Inini ndiri kutongobvunzira kuti ndotorwa vana vangu ndoisa padhuze ndakuona mavhidhiyo amusendwa ndikati dai Jehovha ndichonzwa minamato ndikati dai varamba vachinamata. Varamba vachinamata ndiwo kuti zvinhu zvako. Makapenderwa munamato ngandizoni zvitaitwa munamato zvekuti paminamato yacho ndikati haleluya. Varerwa madegrees ngandizoni in the name of Jesus. Madzimai endai munotaurira madzibaba kuti zvoni ndo zvaitika zvekuti paisa apa makangonyarara masikati dai zviro zvamatoita pamwe ingadai sinotombobvira yapinda muinbox mangu ivhidhiyo imwe yamutene waisungirira kwairi kubva aiwa zviri right kuti ipinda munenge meni toda kuti vanhu vaite maoko mapfupi zviri right ngaipinde toda kuti vanhu vaite maoko mapfupi vanhu ngatingoziyazvo munhu wamwari kunekuta matresi kandikairegererai vanhu mazivai kuti vanhu vaite maoko mapfupi ziya upenyu hwako usanyuzvi nekuti tawaona tinoda kuzwisisa but kereke unoita bofo vanhu vakawanda ndakaona kaitwa mabofo ndichizoti unaita bofo seamukadzi mukudai nekuti anenge achinopinda muhomwe dzevanhu achida kuona unopfirirwa nenyoka maziso akaita bofo vanhu tavaona siya zviripo kwavazvizwa siya zvakadaro hazviri zvako chisiri chako usakubati hausi kuziva kuti zvinoremwei simba wariwana kupi simba rekubata zvinhu zvemunhu saka amada vanyakufunigura nanhu hakadze vanhu zvako zvauri kuita zvingani tikadaro zvitaura pana ziya life yemunhu apa mada saka zvaraswa here zvinhu zvikati zvichiripo. Haleluya handizivi munhu wachienda kunga muri kuziva motaura nemwe chitomudzai nekuti ndidakona zvakadzoserwa mazuva matsvina inini kwaibva nakuebva nekusouth Africa chaipo
WhatsApp. Because kandi ndachingoti dai zviripo mozatizo zvinhu zvemunamato kazhinji hazvinyanyonetsa hazvo kuti izvoinini ningi mangoendawo mungoisa chipiyaniso chenyu mosumudza katatu moyeretsa zvobva zvatoita vanhu manje handizoziva kuti manje wazobata vanhu varasa here kana waita sei ndichiziva kuti wamata wacho watsvene here ndopakundinetsa. I know, but inzwai wamati wacho kuti ndichaziva kuti nekuti munamati kuti ndichaziva kuti wamati wacho wanhu wakatendeka here wanhu wakachena here maoko avo. I know, but inonzi zvinonzi ukapiwa munamato kumasove musungirira pajira rako. Exactly, ndozvandachida kukubvunzai. Up and down nevamwe vanhu saka uchiona muchiti munamato wemunhu navo chawaona tese nacho akurimba yakaita sei nokuba kwachiko unoba kutotya kuti zvinhu zvako zvakasiya zvisosautaana zvikusisira. Ayo inzwega madzimai inzwa zvandinoda kukubvunzai. Ndiveyo nhamba yemunhu iye ida kumufonera tikuda nhamba nhamba yemunhu uyu kwete nhamba ndingamazibaba munotextira right. Imimi inzwai madzimai ininika ndakatouyawo ndine muteuro ndichibva kumusha kuzimbabwe ndakanga ndaudzwawo namadzibaba vangu vandishandira vakati amai muchibva paairport yekuzimbabwe munodonhedza mumwe pamunonokubuka kusouth africa modonhedza mumwe pamuchabva south africa makuenda kufrance munosvikaiko modonhedzera mumwe pacharles de Gaulle mobvozobva kufrance makuenda kumanchester mosvodonhedzera mumwe muteuro ipapo saka nandine muteuro yemwe ngakarukwa yese but chandakaudzwa changa chiri chekunzi musaise muteuro wenyu pese pese kuti ubatwe nemunhu wese saka ndipo pandiri kuti muteuro watorwa mukabhodi wanga uri mukati mekichiniti ndomavhomorwa hama dzangu hanzi tanga tichiita tarari cleaning inaishaya kuti itarari yakaita sei yekuti watadza kutsvaga kunhonga zvimwe zvinhu kwakunoona muteuro bati vangadai vatirachidzonga nemarara acho kuti madzoserwa here kana kuita sei but inini munoziva mwari wandinonamata ndimwari mupenyu ndati ndichiona so shamwari yangu yandisendera ikati ona zvinhu zviya zvati nekuti shamwari yangu yanga iripo paminamato ikati ona zvinhu zviya ini ndiri pamunamato neniwo ona zvinhu zviya zvabuda izvi ndikati handinyarari inini manje ini handinyarari manje matauriro enyamuri kuita matauriro enyamuri kuita avala munyarari zveshuwa ndinoita 24/7 yekutaura kana zvinhu zvibhakera ndo certificate yandinayo. Ayo muri pachika pemakaipa right zvibhakera ndo certificate yacho yandinayo masarasa ndoita mabhizi joba rangu charo ndokumanisa ndinorova nditi zvekutamba asi munobva kumozambiki kuzambia kana kuningirike kana ndiza ndingimurichera aiwandanzozva matauro oh right yeah makes sense because pamati kumbangura madhodhi ndavadaziya because chimbangu ndazvokungoitawo kuti mazapana kuti dai paine ground chari rakanyatsopera ndo pamaindoona inini vanondiziva kana pemene yamutoto vanondiziva kuti anoti uyu sale mujairi ine handityi munhu kufa kana kupona kana ndagumbuka inini kuti ndasivaikupaitwa laki apa patongofamba mwari apa shama ini ndikagumbuka ndinokura hembe ndikafamba ini jaira munhu havasade kutora advantage pamunhu aiwa yaya musaite hasha dzakadaro munhu wamwari muri munamati ende kuti muri pamunamato exactly hamufanira kutoita hasha ende miyedzenuya kana munamati yeche akasimba so zvandiri kufunga I think vanhu vese vari kuona maviewers edu vanoagriya nesu munongoisawo mahearts nemalikes vasingaagriye munongoregedza ngatibatsirei madzimai vedu ava maimutasa kunamatira vana vavo because vatoriwo nedambudziko rekuti zvoni vaide kubatsirwa zvinhu zvavo zviendeke vane vana vakauya muna December saka hapana chinhu chinofanira kuita kuti vana vadzokere saka tese wanoida hapana anoshaya kubatsirwa ngatinamatire yes vanhu vari kutoisa mahearts nemalikes thank you very much vana vamwari
yes ngativabatsirei amai ava kunamata vataura mazita avo vataura kuti ndinonzi Shila Mutasa mwana wangu anonzi Anthony Mutasa mamwe acho handazovabata vataura reshona then ubva vazongosiya but ngativabatsirei kuti zvoni vanhu vaite sei tivabatsire kunamata zvinhu zvichinje zvinake because hapana asinombobvira akashandirwa kana usina kuenda wega mai vavo kana baba vako kana tete vako kana anisisi vakakuendera kumasowe kana izvozvizvo vamwe mangwana jaiche vamwana vari kutofambirwa kuenda nenge kumasowe ikozvozvo ndatoona vamwana vati handiti madzimai tipewo nhamba dzamadzibaba madzibaba vachenge chikwapuro kwete zvekutamba vanofamba nedenga yeah so yes tinoda nigirigini inonzi chiitire kana mangoendawo kunotora zvinhu zvenyu zvekutorwa naMiss Leila Jones hanzi when you go to collect your clothes please don't fight with them musarwe tinofanirawo kuti nigirigini tingobatsirana because munhu ari kuda kutonamatirwawo kuti zvinhu zvake zvifambe hapana stress yachona tese toiziya vamwe vakaita bvudzi rewaiti vari vadiki nenyaya iyo yemastress iwawava but sinei mufunge yenyu madzimai Mutasa aiwa ndoziziya ndatonzwisisa kuti makabatikana ende maita basa mauya panapa kuti mutese mutaure nyaya yenyu mutaure kuti aiwa hauzi mushonga nekuti uroi wacho ndabva ndazvibvunza ndikati neikuru kwacho kwati angarini nai mwarini ndaroya aniko nai tenzi wangu mwari ndibatsireiwo ndagoda kunamata ndagoda kupfugama ndatadza kunamata mwana wangu chaito akamutaura kuti angachiita chapinigoro ndikati usambondiwedzere stress wona zviri pano izvi mwana wangu akarara nenundu kushambuta ari kutotya kana kusambira padhuze neni ndikamusana pakuti vanhu munotadza kubvira vamwe uri mai wakabereka Anthony Mutasa hapana kana mazita amwe akanyorwa ipo panzi mazita evanhu vese kubasa rinonzika mazita evanhu vese vanoshanda panapa saka ndopatafunga kuti pamwe panursing home kunzi mazita evanhu vese vanoshanda panapa hapasi panursing home mumba nemunhu hapasi panursing home mumba nemunhu hapasi panursing home mazita evanhu ivo wauyawo nhasi ndokukanda zita rako ndinekuti uya ariko iwowo saka inini ndimi muridzi wecontract yepambapa ndimi muridzi mbune apenda chinotaura zvinhu zvakawandawanda zvisine chekuita nezviri pakuitika ngoyo mazita ari pakangonyorwa Mutasa ndakurapinda papi rine ringeka vanhu vanzwe amwe acho ari kuti mazita enyu kumasa ari papa ari ringe vanhu vakateerera hapana zita rimwe ramboerengwa apo nekuti hapana inhema dzega dziripo pasocial media kuti anogona kuudza nyaya zvakashata hazvina kumbonaka mwari dai vazovaregerera vanhu ivava inini ndinonamata kuti mwari varegerere vanonditadzira nekuti vamwe vanotadza mukusaziva nevanotadza mukuziva varegererei mwari aiwa chokwadi mwari ngavaregerere aiwa icho kungozvisa mumaoko amwari do the best kuita moto pamusoro pomwe moto kuitawo here ikoko kuti munhu ari kuchema mwana uya achiramba achimubaya muziso hazvina kunaka ngatigarisane zvakanaka kuti tichibva kumusha hapana munhu amboya achiita zvejuju munhu handiti izvozvo ndakaberwa chipostori ndichipeketana dhiri mumusoro mangu nditeka mabhanana matomati nhasi ndouya munobesana kuita juju chakanibvisa kumusha wejuju here ndoitira juju pamunhu Anthony mwanangu bless you takada kutoti pamwe kaAnthony pamwe ndianopa mashifts pabasa ndatofunga kuti ndiagency akurina zvese izvozvo hazikuna kana zvese ine ndini tori munhu wepo ndini musoro ipopo pakagarwa ipo parutarwa mapikita eseiwa vanhu ngavasadaro ngatigarisane zvakanaka zvakanaka zvokuti vamwe tikasangana mubhazi ka nekutesa hapana ari kudhiraivha tikasangana mubhazi tigomhorosana pane futroni nokuti parikubagwa netsoka apa zvokuti mubhazi munogona kuenda ground apa tikazosangana mubhazi ka atiti ndeipi tiregedze kuridzirana tsamwe nyika ino ikai hapana akatakura nhumbu akabara nyika nyikaari chokwadi aiwa saying iyo itori right yacho hapana akatakura nhumbu akabara nyika zvechiwa tese takangosangana muno munhu timukurarama nyika ndeyamwari mwari akasika denga nenyika haana kusika nyika titi ndeyako iweyo muridzi wayo ndiwe tese noenda 6 feet down vasoda kundidzvaira ndakatiparwa ndakadhakwa kare zvangu handisi chikubhawa rangu ritori mukati mumuropa
Yeah, there's too much blood in your alcohol. Yeah. Pakaipa. Aiwa. Aiwa. Saka kune vari kukubatsirai vachona vari kukubatsirai because pano pashow tine anonzi mai tine munati mai magweta anoona nezvekubuda nekupinda mukati menyika dzinedzi. Saka kana muri kuda nhamba ndogona kukupai vokubatsirai handiti asi vanhu vakawanda bvuma kuti vari kukunamatirai kuti zviite zvakadaro. Saka please musaita hasha, musaneta munamato ndozvainoita. Hati zvinonzi kana ukapiwa munamato kumasowe ukaenda kumba unotonzi kunyengwa nemurume musambopotedzana. Taurai zvakanaka. Chokwadi. Handiti ka. Aiwa, notenda. Aiwa, mana basa no clarify ama. Ndofunga this is the first time that on our show we have heard something like this. Saka, thank you very much, Mama. Thank you very much for clarifying, this, and I hope vacho vaita zvavaita they are watching and vanoziva kuti zvapana zvavaita kana vanga varasa ndofunga vachangoita uchiverevere wongonokukura zvinhu zvavanga varasa manje weti yenyoka inozowanikwa kupi manje? Takutoida weti yenyoka takutoilavha kafuti iri pada kudzora. Hadzizodi josheshe ngeke mazvinzwa ka hanzi joshera, right? Wow. Aiwa, thank you very much for right. Mama akatombonzwawo here nezveZimbo Live TV netalk show yaAntiJeni, makambonzwawo nezvayo? Ndatonzwa kungojumira ndikuri munhu anongorarama kaupenyu kangu kemukona ndega. Bless you. Aiwa, pano panonzi the real talk show with AntiJeni. Ndo mangamistaura navavo. Mamistaura naAntiJeni. Thank you so much. Aiwa, you know what? Zvandongotaura munhu waMwari, nyika yese yeZimbabwe tiri vana vamwe chete, takatsika ivhu rimwe chete tikarara paivhu rimwe chete iroro. Saka the best thing is kuti tongotobatsirana kuti kubatire muteuro because ninyaya yekuti vanhu vakawanda havana zvavanoziva. Vanotova munhu wese anovhunduka nekuti akajaira muteuro yemvura nematombo. Zvemarasha izvi hapana angatozviziva. Ini ndakatongozvinzwawo ipapo ende ndikatoona zvikandiitira zvinhu zvangu zvikafaya. Aiwa, ndikumotisira nhamba ndingeyamadzibaba. Motipawo nhamba dzamadzibaba. Motisira nhamba yamadzibaba because pane vanhu vari kutonetsa kuseri kuti hanzi akumana piwa nhamba dzamadzibaba. Madzibaba vanenge chikwapura. Alright, ndakupai nhamba dzamadzibaba paWhatsApp. Aiwa, ndinotenda manje. Aiwa, maita basa chaizvo madzimai. Right, thank you so much. Wow. Right. Wow. Wabvarisa. Hanzi aiwa, hapana zviripo, hapana chinombotyisa apa. Itai mushe vanhu, right? Yes, hanzi ngavaitewo sori pajekerere. Apa kaipa. Chinonetsa munhu anenge aburitsa chinhu chake kuti ndingationa kuti zvoivo acho ndingivanzizvo ndingimalidha acho ndingitawana here miraitioni auye panapa. Saka kokanai timbofonda nhamo dzamunoendesa kuhama dzenyu kuZimbabwe, right? Madzimai pachipamwe tadzoka. Yes, madzimai. Varungu vangu vandiudza kuti zvoni aiwa mirai makambonzwa madzimai makambonzwa nezve app inonzi Ndasenda here? Ndasenda? Yes. It's an app yokuti munokwanisa kutumira magetsi kuZimbabwe, munokwanisa kujusira munhu ari kuZimbabwe foni, munokwanisa kubhadhara maschool fees kuZimbabwe, munokwanisa kutenga huku, munokwanisa kutenga makeki, munokwanisa kuita zvakawanda kana muine munhu ane account iri kuCBZ wamuda kutransfera mari munokwanisa kungozviita through that app. Saka inodownloadwa pafoni. Handiti mukaenda kana muine iPhone kana Samsung, as long as it is smartphone here, munongodownloada that app moseva pa phone yenyu, and then it allows you kuti muite zvinhu izvi. But here's the good news now coming from Auntie. Right, yes, varungu vangu vanyora kuti let's give Mai Mutasa 25 electricity voucher rezesa Ketes of Ndasenda. Let's give a call. So ndakufonera kuti ndikudze kuti mapiwa magetsi $25 kumba ndiano mungatumira kuZimbabwe magetsi.
tinotorera kuna sister wangu. Andika. Yes, so madzimai maona zvananchikudzai kuti zvodi Muteuro paunoshanda ndo panosumuka miedzo chete. Saka apa pamapiwa $25 worth of magetsi chamunoda kutipa imita number yenyu chete handiti. Yes. Okay. I'm going to forward your number to our team so that vakugadzira vagoita in touch nemi. Thank you so much. Andika. Makorokoto amai. Tati mumbowana china kudzikamisa ibhiki kumbosekerera ofure change. Aiwa, very welcome. Enjoy modza sisi venyu kuti enjoy magetsi amatumirwa. Tell ndasenda apo. Thank you very much. Thank you so much. Andika. Bye bye. All right. God bless you. Bye. Pana kola mumwe apinda izvozvi. Hello kola. Hello. Hi, you're through to the Real Talk Show with Auntie Jenny. How are you? Okay, yeah, I'm fine. Right. I just want to add more. Right. I think the lady who took the video, including the wife, including the wife, Anton Wacho. Wife? Yes. Can you start again? I said, the ladies who took the video, they did well, and they opened the eyes of lots of people. Right. Vanessa Maliv Vanessa Maliv including the wife, Anton. Right. Yes. Wow. Zimbabwe, we that video, Satoshi underrated more because Tinamame tribe in Kulezimenika, Vanity Jaja is Zimbabwe Mushonga State. And now that video has gone viral. Monikana wafunga kuti udaku gadzira kuti uda kuti zvinhu kufambira. Why can't you just keep mushonga yako kumba kwako? Kwete kuti ubva watakura mushonga iyoyo kuti iende kubasa. And obviously, vese vanhu vachakujaja. Kuti uri kutraya kuda kupinga vamwe pabasa. Uda kutraya kutorera vamwe mashiri. Vanhu vambofa vakanyarara and we as Zimbabweans tinotaurira. And we will not stop talking. Saka pauya maiva Anthony vachitaura mazvinzwa here? No, ipapo ndanga ndisipo ndazongoverengawo macomments. Right. Because maiva Anthony haazi mukadzi wemunhu asi kuti mwana wamai vachona ivo vanonzi mai Mutasa. Saka vataura kuti ndonzi Shila Mutasa, mwana anonzi Anthony Mutasa, and then I can't remember the other kids' names. Vana vavo ende vangochita prayer yavo yavanga vachiita kuchechi, but nekuti vanga vachigara pamba. Maya vanga vataura statement yavo chaiyi. Vataura zvizirizvo. Right? Can you expagorate tite tinzwisise? Maya vaka vafona vachiro amaiva Anthony vari kunyepa. Why muri kuti vari kunyepa? Ndivo vari kutodanana naAnthony naiva. Whoa. Mwana wavo haatogoni Anthony, mwana wavo anonzi Ngoni. Mwana wake anonzi Ngoni. Munhu afona iyeyu haasiri. Mukadzi waAnthony haasi kutombobvira. Hatingade kuenda zvedu zviri jefa. But the lady afona ndiye muridzi wemushonga iyi. Personally. Muri kutambwa zvenyu tenoti maendesa $25 zvenyu mahara. Because ndigringo mukadzi iyeyu.
Right. I think oh my god, saka munhu afona panapa uya na mwana. Mwana akanonzi Ngoni. Rataurwa zera Ngoni. Baba taurwa Anthony. I think so. Right. Help me remember vanhu vaMwari. Help me. Right. Anonzi Ngoni. Saka imimi muri kutaura kuti izvo amai ava mukadzi afona ndemuri mushonga yakaonekwa kuti but amai ava vataura wani kuti izvo vaigara Hey, izvi guys. It's 20 past 11. Aiwa changada kutotaurawo dzimwe nyaya handinoona kuti vanhu vanga vakuuyawo nematestimoni zavo. Saka tikavafonera memutasa vanokolaborata zvamutaura. She tells people she's not Zimbabwe. Munovaziva here amai? Kutovaziva kutoti pavanonyatsogara and everything. In and out. Saka zita rokuti Sheila Esther ravo. Yes. That's the first name. Ko kuti ndimutasa. Yes. Saka ko Anthony arunzi Anthony mutasa futi why? No, sorry. Sorry, kuti Sheila mutasa. Kuti Sheila ndirawo, but the same name. No. Even if you go on your Facebook. Right. Yeah. Producer. I'm not sorry, na producer. Producer. Ndopumidzwa mwadoro naseri. Please. Aiwa muroro wangu juza mbotaura akati tete. Saka munatora video muri kumuziva here amai? No, kwete. Vanhu vatora video imimi hamuvazive? No, but nyaya imimi munoiziva sei? Nyaya munoiziva sei? Because I want to understand, like properly understand kuti. No, I can at the moment I cannot go deeper. Right. Or you can go deeper. Yeah. Right. Yeah. If you want, you've got my number, but you can call me after. And I can tell you more. Wow. Right. Let's call my Mtasa, please. Right. Rega ndivafonere Rebecca memkola. Anzi Fanzi nabo blessing Auntie Jenny Mavarwa. Guys, Auntie Jenny, you can drink today, is too much. Stop it. Thank you very much. I can drink now, it's too much. I think you call us supplied to the Shongain wasn't paid now. She was also oh my god. Right. Ndio namba yedu ile. Right. Ndio namba yedu ile zofuna kai. Ayo. Yeah, 072. Right. Rega tivafonere. Nhasi avarari madzimai. Nhasi avarari. Dai matodaira foni madzimai because nyaya iri kutokaenda kubira zvakanaka. Aidotobira zvakanaka.
Because ngichikona dollars ayisati yaenda zvaito kana kuita withhold zvedu. Irikutopinda ke? Ndiyo. Hello? Hello. Madzimai. Madzoka. Ayo, Mirai. Because Mirai, madzimai. Bate makadaro. Bate makadaro madzimai. Babo. Hold on for me, madzimai. Hold on. Tiri padandaro zvishura ndizvona muri padandaro. Pakaimba. Anyangora muto iyi. Inini zandikunda izvi. Rai madzimai. Manzwa kola abva here madzimai? Munhu andamakateerera achitaura pezati yantoda zare rake rinotoda gedzi kai. Rambo ndake vanotoda gedzi. Gedzi ndo chicho. Gedzo. Gedzo rinorima riya. Gedzo okay. Ande kuti redzo dzinotoda 50. Munoziva kuti chii? Munhu zvinhu zvausingazivi nemunhu wokutaura nezvake hauzivi. Inini ndinobva kuZimbabwe. Right. Wangu inini anozisabhukuno muri kunzwa ndiro kupohera. Manzwa? Musateerere masoko amunonzwa nevanhu mahure kana ajafarohwa wamuona makoma 67 pazuva wonotaurita kuye munyika. Handina hama muno mwana wangu ando hama dzakapinda muna December. Achavabetsera mai yake. Madzimai. Aiwa madzimai. Bari makadaro madzimai. Mirai. Imwe doro muse Monday, muse Tuesday kana muse Wednesday. Nyaya yakaoma. Asi ndarova shortness. But amai vana why vari kukudaro iyi? Inini ndira kuziva. Right. Inini handina hama munyika muno. Right. Ndishamwari dzangu muri kunzwa. Ndine dzinoziva kwandino ende munhu anoziva kwandinogara munhu wani. Ndinoziva kwandinogara nekwandinogara munhu wani. Amen. Shamwari dzangu dzese handipinzi vanhu kuZimbabwe mumba mangu nekuti maZimbabwe haafambiri chimwe chete. But ndira kukukumbira iwoka because nezvika pamwe vana venyu havatori mumba imo maikona. Munavo vana nditi. Munoziva ndarwadziwa munozvenzi sorry yenyu ndarwadziwa. Aiwa ndira kungoti mungokipa nhingirini. Handitazviiti but ndarwadziwa. Musataure zvinyadzi chete, taure henyu shungu dzenyu but musataure zvinyadzi nekuti handichatauri nekuti ndo munoziva ndikagumbuka ndokurumidza kushatirwa. Munoziva kuti chii hakuna chinhu chinorwadza chekuti munhu ari mudambudziko muri kunzwa uri kuchema vanhu vari kuuya muupenyu hwako vachitaura zvavasingazivi. Hakuna munhu anondiziva muEngland ini. Hama munyika muno hama dzangu ndo vana vangu vakapinda muna December. Emunin'ina wangu handina hama inini munyika muno. Ari kuti ane family muno mundiano handina family. Munhu angatori next of kin wangu munyika muno mangaenderwa kumahospital nei munhu andakasangana naye muno muEngland wandakatonga kuti ndisekuru ndiye akaiswa panext of kin pamapepa angu pachimwe nechinhu handitombomuziva mutobva wakwamureva. Kupohera muri kunzwa handina hama muno muinini. Ngasaure zvaasingazivi nhasi ndezvako ndindiri kurwadziwa ndaburisirwa zvinhu zvisina musoro mangwana zvichamuwana munhu angachitaura ari kupinzenda kunge anondiziva ende ndikuzviziva kuti vanhu ivavo waita izvi ndo vatuma munhu haatombondizivi ndo vatuma munhu iye kuti azvitaure information iyoyi muri kunzwa zvinutaura. Right. Vanhu ivo vaita izvozvizvi ndo vamutuma kuti fona uchiti unomuziva anonzi zita rangu tonzi Shila Mutasa ndo zita rangu. Ndinonzi Shila Mutasa kana muchida kuona Facebook yangu inonzi Ngoni Show. Mwana wangu anonzi Ngoni. Ndakutaurira kuti ndemwana musikana anonzi Ngoni. Nemuni wangu anonzi Nyadzisai. Ndakuudzai. Aiwa ndizvozvo. Saka ndichinja ndachinja. Aiwa hapana. Ende Facebook yangu ezvino zvimunoona. Facebook yangu inonzi Ngoni Show. Mati.
Machipa pa Facebook ni makamira sei? Facebook yangu inonzi Ngoni Show. Zita remwana wangu msikana anonzi Ngoni Show. Mirai Ngoni. Show ya, show yenzo ya show. Yechi Chinese. Show. Okay, namuona. Ndo zita rangu ripa Facebook ilo. Iri ndo rakanzi. Okay. All right. Ndimi here muri pa profile picture pa makapfeka madikaos. Madikaos chi. Earrings maombe. Ze profile yangu ndakafuratira. Alright, yeah, ayo profile ningi makafuratira but pane imwe a cover picture. Really short. Saka imimi ndimi muri pa cover picture anditi. Yeah. Ningi makapfeka ningi gold so. Yeah. All right. Ndimi raba. Ne. Ayo mwana wenyu kana kuti ndimi muraba. Mwana wenyu. Mare? Ari Facebook ni mwana wenyu. Mwana wenyu kana kuti ndimi. Ari profile. Hi. Just hold on, Matobela. Hold on, Matobela. I know this girl. I know her. Hold on, Matobela. Musie, she is innocent and she's a hard worker. I want to kuda kuya kwa muri. But makadaro ndikutaura na Mengoni, right? Madzimai matizo ni ndimi muri papa makanaka kudai. Ndini. Bakaipa. Mama. Bakaipa. Right, pane munafona right now. She's claiming kuti zvona anokuzivai. Right. Saka brega itimbonzwa ameno. Taura itinzwe Tony. Hello, Matobela. Taura Matobela tinzwe. Latizoni vanhu ngavasiye Sheila alone. She's an innocent, hard-working lady. She's been in this country for too long, auntie. Working for her children, fighting for her kids. Right. Chaipa chi. Mukadzi yafona uya, she is lying. I suspect kuti ndiye she is one of those ladies vatumira video iya. Take man. No. Let this woman go. Magumbuka oga. Kana ari Sheila, if it is Sheila, leave her alone. She is innocent. Bless her. She is innocent. She's been working hard for her kids. Guys, come on, man. We all know how this country is. No. Mazokoro shame. Such a pretty woman. Yadona, Minoza Itika. Matobela, are you there? Yadona. Right, you can call me back, Matobela, if you want. I know. Yeah, zvakauma. Ndiye Mwari nyika ndiye Mwari. Atidi kutorera munhu pasi. Usatora munhu pasi Mwari wengatigara zvakanaka. Aiwa chokwadi. Ngatigara zvakanaka chegedza kuda kunong'ona wamunhu. Wamunhu tinokurumidza kuzogumbuka. Usiye kufambi wayo. Waziya sei kuti mushonga kudai wari munhu asingazivi mushonga atokuzivi kuti chiyani zvokunga chirwe ichi. Aiwa. Auziya sei munhu wacho kuti mushonga. Nemunhu wacho dzaenda kuitwa gweshera kunzi fona waudze kuti. Therefore, I send back to you.
Yeah. Right. You know what? I think the best way is for us to wrap this up so that we don't get any more provoking comments and posts. We don't want this guy. Yes, because you could say yes. I think yes, but you know what? I think we need to just end this now and avoid more, because it will be like I'm allowing people to bully you on the show, of which that's not the whole point of this show. Yes. The whole point is aiwa plus aiwa imimi itai kuti zvinhu izvozvo zviite, because nyaya iyoyi kai inika handisi kufara nazvo maonadoshanda nemadzimai and I don't want to see my sisters cry. Ende futi ka imimi amayeningi madam Tasa mune vana vakura na Anthony, saka we would want them to be witnessing, you know, zvinhu zvakadai. Saka ndanda kuita worried kuti mama kusvika pakushatirwa chakanaka. So kunyara enda kuenda kungofuna kuti ndinomuziya, unondiziya ndinani, uri ani iwewe, wasingatari zita rako ndiwani, wandizira kupi? Aiwa regai chitomeka sure kuti tisiyane nazvo, because I will not BP more than in Muri. Yes. Yes, I know her. She's my friend on Facebook. That's why I'm going to phone her. Machuma akawanditsendera video andina muatsanangurira. Ndinoda kuti ndizowafonera machuma ndivatsanangurire mai vatanzi kuti munhu waMwari ndiyo nyaya iripo. Ndikuti ndinoenda kuchechi imwe chete. Kuti kendi nyaya iri kufamba sei. Kuna ndimwe machuma. Ndinoziya nekuti ndinoenda kuchechi tesoko. Waiwa vachida kunditorera pasi kuti ndawatadzira chii. Ndawaitei ende mudzimba zavo. Imhosva here kuti ndikuenda kwakati iwe uye usari upinde udye mari. Imhosva here. But I thought kuti izvo ndo zviri kuitwa nevanhu vakawanda izvozvo nezvamukaita izvozvo, kuti kana mudamboendawo break, you take somebody that you know. I know. Unombosarirawo munhu ombobatawo basa imi mumodzoka muchigamana muchidaro malivhi yenyu yenyu achifamba. Handiri maona pinda mumba unotora mina matemunhu akuti mishonga zita rangu rasviba ndasviba kumwe nekumwe, ndinofambira kupi? No, actually ndiri kutoona nhingirekeni macomments evanhu vari kutanza I believe Sheila vanhu vari kukubelieve I. So munozada ndisina wana vasikati padanda video zveshuwa ndikadaenda zuraya ndikadaenda zuraya, but ndati Mwari batemo simbise hana yangu. Aiwa chokwadi. Wona wazivi kuti zvavanenge vachiita vanenge unoitira mumwe munhu atori nedambudziko sera ndina robva ngoti bheta kufa kuri nani. That's true. Yeah. Munhu uyo afa. Unowina chiko ndafa. Wawina chii zvawaisa muvidhio yacho zvadzara the whole world. Wabhadharwa here. I know. Ndeti pane kuti kungopinza ruvengo chete. Yeah. Zvinhu zvisina nebasa rese. Chiri chavachoda kuita zvinhu zvine profit muupenyu hwedu. Zvinhu kungoda kunakirwa nokuda kuparadza ropa risina mhosva. No, my sister. You know what? Vanhu ngavasadaro nekuti unodaro umwe munhu anenge aine mhepo dzekumisha kwake wozvisungirira panapa. Unoita sei? Vakaipa. Mhepo dzekumisha kwake wosanga kuzura kana zvibane. Ndafunga inika iri katatu ndikati vanhu vaMwari ndoita sei? Wana wandowasiyawo here Mwari? Unoitwa ndiri kunyeperwa zvinhu zvandisina kuita inini. Unezvandisina hamisi mushonga chinhu ichi. Aiwa amai munoziya amai isusu amai tichataura ningi nemaproducer edu, isusu hapana kwatingasvike. Tinokushanyirai amai.
togara nemimba menyu tonoti tokurukura vanhu tovanyaradza ngavasandidaro kunyara nechinhu chakanaka stereki ndanagarira kupenyu muze ndazvibvunza ndikati vana vakuya kwavakaita ndiringochema mazuva ese nanhasi ndoti izvi zvapera umwe ari kuuya nezvimwe uyu zvapera uyu ari kuunza imwe nyaya ndinoita sei mwari ndiudzei ndichini paizano repeat aiwa you know what kuti vanhu vakungoti nyepera nezvinhu zvandisina kuita chiri chandakaita inini munhu akupinda mumba kunzi pinda uonawo mari hausi kushanda ari pamabenefit pinda uonawo mari wakunosvika uchitaura zvinhu zvausingazivi zvandisina kuita that's true inini nevatadzira chichi chandakavatadzira chavasingandiregereri inga mwari chaichai tinomutadzira mazuva ese anotiregerera nhasi vakundishambadza huro iwe ndisina kuita inini muingireti ndavatadzira chimazita aripo mazita angu aiwa madzimai imimika muri kubasa muruda kurara kana kuti zvoni ndokwanisa kutaura nemi ndabva panapa madzimai Shira. Right. Right. And the motor now. Vasabve bafoni kana tikwanisa ndizotaura nawo nditaure navo avasabve pafoni ipapo vanamba varipo right. You know what, our therapist is getting in touch with Sheila now, like Zimbo Life is just written there pinned post up, so Chiri, right, don't worry, right, we'll take it to the right places. Like I said before, kana when there immigration issues, tinema immigration lawyers at Ocean now purpose Live TV, so we are going to refer her as well. And I don't think I can take any more calls from anyone right now.